Katsukunya kaka chingani uchiuya muofisi mangu munomu, he? Every week unototi uite nyaya inouya muofisi mangu munomu. What's wrong with you, Katsukunya? Ase vane muklasi medu anondivenga. Vanokuvenga kuti waita sei kwacho? Ungavenga nechikoro chese herewo? I'm tired of you, Katsukunya. Haa, kana inini osema, ndatonetwa nemasikiro andiri kuitirwa panapa iwayo. Haa, ndabhoo manje. Chikoro chinechi ndechemaresist chinechi kana mazoraga. Haa, chero zvazvaita, mudhara. Haikona kuti chero zvazvaita. Ende kana uchiri chikoro chinoti ndechemaresist, unenge uchizama kureva iwewo nekuti isusu hatina kusarura ganda panapa. Toziva kuti baba vako anobva kuMalawi, asi hatina kana one day ratakakutreata kunge foreigner iwewo. Ase mudhara wangu abve kuMalawi, nini anobva kwaMutoko. Ende ini handibve kwaMutoko kana mazoraga, nzwama. Saka unobva kupi, Katsukunya, iwewo, he? Ndobva muno muHarare semani. Hainini ka, handichatombonakirwa nemasere pachikoro panapa. Kwese kwese kwandinichifamba, he, madoko wani zvakazoti zvakazoti, he, Pythagoras, Pythagoras, kuita sei kwacho? Ha, no mani. Usade kundishandisira emotional blackmail panapa, wanzwa? Ukunzi iwe wanga wakagarira vasikana pabreak wo, uchivadhonza dhonza uchiti ndo passport yenyu yekubuda mumusuwo munomu. What does that mean, Katsukunya? Ase mani, ona zvaitika kapaipai. Ini ndandashaya peni yangu before break, maona manje. Saka ndatobvunza vanhu zvakanaka-naka muklasi, ndikati, "Guys, ndiani aba peni yangu?" But vanhu vada kuratidza kukura kwemisoro yavo stereki. Iwe kana wanga wabirwa peni, watadza nei kuuya kwandiri kuzondiudza? Ndovabata, ndovarova vanhu ivavo. Hama yakudhara ikoko semani. Inini vanhu vagara vandide pachikoro panapa. Ndatozoida nda kuzomangara nyaya iyoyoka, yaigona kutopandukira inini, maigona kutozopedzisira maakupisa inini studbag. Saka ndazongofunga ndakati, haga, ndingoitonga nyaya pachirasta changu, pamitiro wangu. Inini ndangonotora shamu yemagamu sei kumagamu kuya kuya, ndikabva ndagarira munhu wese pamusuwo, mwana wese sei, ndakanovaruchika paya. Right, ndakuwana iwe kakomana. Iwe wanga uchifunga kuti wakangwara kaiwe. Ah, Mrs Zaka, muri panapa. Akutaiwo seiko mukomana uyu? Zvakadooma henyu sei imi. Ndava kudofunga kuritaya ini, nokuti haa, vana vari pachikoro pano ka, zvikwambo izvi ndazvikoniwa ini. No, Mrs Zaka, calm down. Tomugadzirisa mukomana uyu, haanetsi. Kweiwe Katsukunya, wavaita sei Mrs Zaka? Ha, setogeza kweni ndokwana papi papo? Handiti mema ndova nenyaya yavo here? Ngavazvitaurire vegazve. Sei henyimi, ndadoenda kulesson kuklasi kwana Oshomole. Saka ndasvika ikoko, Oshomole abva atanga kundinyomba nevamwe vake. Angati kunyombai kuita sei, Madam Zaka? Nyatsotarai nyaya yenyu tinzwe. Vane kambo kavanga vachiimba, handigone kana kuzvidudza ini. Okay, ha, zvaita zvakanaka Officer Makaro bva wasvika. I know manga mavinga nyaya dzenyu, asi ibvai mandibatsirawo. Haa, kamukomana kamuri kuona panapa kanetsa zvisingaita. Right, ei wakakomana, chii chikunetsa panapa? Haa, panapa mudhara, imende munosunga mbavha uko, kwete kudaita sona sona nesu maghetto youths a. Haa, ini manje ndinokuputitsa kana wazogara. Ndachitaura kuti wanga uchiitei? A, munondoreva kuti uri mudhara wangu here, mudhara iwewe? Mudhara wangu idhikazi, mudhara. Makangondiguma chete, hama hwani yenyu hazvipere izvi. Ukunzwa, mufana wangu? Mudhikazi wekupi? Kwana, wanzwa ka? I know your to father, handiti ka? E, baba wako vanoswera vachichera makuva uko, asi mudhikazi wezvipoko kani? Ndoda kumbokunhadzira mbichana, wanzwa ka? Ya, tigadzirireivo kakomana aka, officer. Hakahwe kanotishayisa mufaro zvedisu. Iwewo Shomoli, idoimba kambo kako kawanga wachiimba tihwe. Haa. Say ah, sing, fucking sing this. Order, order, hatidi zvekupuwa order nemasasikamu. Order, order, hatidi zvekupuwa order nemasasikamu. Aiwa, headmaster kafu, imbosaidi mbomuchitika mbijana. Iyo mukomana uchidika neface yechikuru kunge baba vake. Bata table tione. Haa, ndwaye.